Tumbi. Ndiwe zvako. Ndini zvangu rujeko. Ko unobvepiko rumwana nemwana nerume? Ini ndiomba rume vene. Tumbu. Unodakara? Ndinodakara zvangu. Tsvarakadenga. Chivhindikiti changa. Mudzisusura ndani. Nei Tumbi. Kwakanaka here kwekuti unoda kunditaurira mashoko akadai serungwana nerume? Unogoipo yako. Ah. Ndine nhauro yangu ina kukuziva. Ndoziva yangu. Inhauro yeiko rungwana nerume? Nhauro yenge yakanditambudza. Nhauro ndege ndizive zvangu. Chiziya nhauro yacho ndoda kuchimbidza ndaenda kumuzinda. Zvanga zvakaipei iwe neni tifambidzane. Eh, ike nditombotura chirongo changu. Nhaiwe Tumbi, unoona zera rako iri neni unoona zvichienderana kuti iwe neni tifambidzane. Aona here kuti uchiri kuchimwana chiduku chine mukaka pamunhu? Ah, ah, murume murume, yakaganga kadiki ndokuchengeta iwe. Tumbi, kana washaya zvekuita rungwana runo, zviri nani udzokere kumuzinda kwenyu unobatsira amai vako kuita zvimwe zvinhu. Pamwe ungatoita zvisvinu pane kuswera undizera zvisina kana maturo pano. Rujeko, Rujeko, ndokundidaro ndinokuchengeta Rujeko. Unochengeta ini? Amai vangu ndakavazera nhaurwa yako. Ndikaenda newe kumusha kwedu vanokutambira nemaoko avo maviri aya. Zvekumba kwenyu handinei nazvo. Inini newe hazvigoni kuti tifambidzane. Vakuru vakati moyo muti unomera paunoda, wangu wamera paunoda ndoudii? Zvino udzure. Rujeko, chandifunga nerimwe remazuva. Chandifunga ndiwe chava mudzimai wangu, chandiberekera vana vangu iwe. Ndiendeswa. Chandifunga. Chandifunga nerimwe remazuva, chandiberekera vana. Chete mudzimai wangu. Chete mudzimai wangu, haunje wangu chete. Mashura chaiwo chaiwo andoitwa naTumbi. Kunyangwe zvikanzi ndave kurasa njere, handingafe ndakafambidzana nemwana mudiki akaita seuyu. Vanhu vangasanditi ndakupenga masango meso. Aya ndo anonzi makunakuna chaiwo chaiwo. Amai. Ah, ndinoona vadzimu vedunhu rino eh. vakatinzwa rwendo rwuno. Chokwadi. Tarira muminda medu maguta ega ega. Ndinotenda kuti hatina jinda rimwe chete kana gurukota rimwe chete richabuda mumudunhu rino richinosuza kurimwe dunhu riri kure. Unozvionawo sei? Changamire wangu, hongu zvazvo tiine maguta asi chinonetsa tinomadya nani magutwa acho. Denda ratekeshera kudai mhuri yose yaparara nedenda romudumbu. Kuda haangava makunakunaya. Mudzimai wangu, ndinokunzwa zvaunoreva, asi tarira, vakuru vakagara vachitaura kuti dunhu rinotongwa nevanhurume. Ukaona roda vanhukadzi vachida kupindira panyaya dzekutongwa kwematunhu, musha washata. Hezvo, zvino wanga wati kudii iwe panhau yauri kupinza nguva dzino? Changamire wangu, rume rimwe harikombe churu. Zvanga zvakadii kuti mudane godobori akwanise kupinda mudunhu muno, zvimwe denda ringapararira. Muwane anokubatsirai. Asi haurevi nhema iwe mudzimai wangu, ndinokunzwa zvaunoreva. Angada ari makonakona musha wose mumuzinda muno rangova bara ramhanya mumwe nemumwe kuchikwenzi uku uri mudumbu zvisati zvamboonekwa pasi rino zvinotondishamisa kana neni. Saka izvozvi ndakumhanyira kumuzinda uku ndisvike ndinodana machinda zvino ndichatuma muto mumwe chete kuti anotidanidzira makurukota ose aungane kuitira kuti mangwana utungwa hwezuva huzosare wotsvuka godobori ava muzinda muno aone kuti chii chiri kutishungurudza muno nekuti chokwadi aya makunakuna chinhu chisakamboitika pasi rino rose handisati ndambosangana nazvo ini Ndizvozvo mambo. Ngatitekairei tiende kumuzinda. Zuva rorova nhongonya iri. Tinozorora pabvute. Ichokwadi mudzimai wangu. Asi nhau yavareva. Ah! Yatotanga kutidyawo moyo. Igukutu randisati ndamboona iri. Mukunda. Mukunda. Kwandava. Munganditenderawo here kuti nditaure nemi? Wakasununguka hako kuuya pedyo. Mukunda. Taura nhaurwa yako Gwandava. Ndanga ndakakuringa nguva yose ndikaona chiso chenyu chichiratidza kuti mukati medundundu renyu mune zvingakuremerai. Inguva hangu Gwandava. Asi ini handina chati chandiremera. Mukunda, imbonditurirawo nhaurwa ingakunetsa pakati pako kuti ini ndigone kukubatsira. Chiregako kuzvinetsa. Usatya Gwandabvu. Zvese zvaunoda kuziva pamusoro pangu ndichakutaurira. Asi nguva ino regai ndimbonoona kuti mambokadzi namambo muzinda vane chii chavari kuda kumboti vaite neni. Tinotenda mukunda. Mukunda kuti ari kuziva nhaurwa yandakataurirwa nabobo wake, asi ndiri kuona sekunge anoziva nokuda kwekuti andiratidza kuti ini anenge anoda nezvangu. Ah, asi jinda Gwandava chingava chii chaanoda kuziva pamusoro pangu? Iro basa rake ringori rekundichengetedza chete. Mbozvitanga tiro sofa ramunogara ramukagara iri. Mototanga vanhu vari musitire vamushika shika. Wasikuona kana kutogara chekwa tinozogarisika. Asi gare umboda. Asi ke ndichikuya batsira shamwari yangu. Panyaya yefenicha yavakutaura ikai panoda kuyamurana. Iwe wachiti pane paida kuyamurana usati ndamari. Zvinhu zvakandiomera izvi zvandamari. Ndoyamurana sei? Pamchiti kuyamurana munotaura kuti chii tochinjana. Amai mimi. Imi munoda muzive kuyamurana here imi? Kuyamurana ndokuziva asi kuyamurana mukona kuyamurana. Mese umu nazvo yanacho, yanacho, yanacho muyamurana. Muchasara kumashure semudhindo weshangu imi. Kuyamurana furniture zamuzive imi. Kuyamurana iri kwaMutoko, muno muHarare iriko kuMbare. Kuyamurana furnitures iri papi yokutaura? Alright, doziva pane kuyamurana furnitures. Muno muHarare, muguta redu hombe. Makaenda kuMbare, mukawadza lane panumber 14 opposite netball complex. Iripo. Ende nechibhana chihombe chakanatsonyorwa kunzi kuyamurana furnitures. Anona zisofa rangu zero shepiri. Ndokwandikariwana. Koti mamwe madiki aya ndokwandikamawana. Mafitted wardrobe ndokwandikariwana. Furniture yese ndokwandikaiwana. Ndikumbira kumbokubvunza. Uri kutaura uku kunoanzanika zvinhu zvine zvinhu quality chai chaiyo here yekuti iwo hauzoti wagara mwana akwira vari bam bam unoita kunge semagara ataita vana. Aiwa sorry. Anditaura ishasha inyanzvi pakugadzira midziyo yemumba. Eh. Zvinoda kuziva kuti unotengwa necash here kana kuti unokwanisa kuita lay-by kana kuti unoita nezve. Alright, imi ndevekuyamura chete vanhu ivavo vandikutaura nezvavo. Unokwanisa kubhadhara 3 months uchibhadhara ko mari yako mbichana mbichana. Kana wakapedza kupiwa zvako zvinhu zvako woisa mute. Alright. Apo ukatenga fanike isu semuno mareso netransport pamusoro nte. Ah, no problem. Uyamurana chaiko kwandinotaura nezvako. Saka sawiri, Eh. saka ndikatokuti ndiperekedze mangwana chaicho, unokwanisa kuti ndiperekedze kusvika pane ipapo. Unondiziva kuti handisi firija ndamwe wegudo. Twasanda tese. Tikwanisa kuenda tese. 3 makondo takananga kumbari. Musambochema imi. Mangwana chai, mangwana chai chai, mangwana masikati ndiye ndiripo pakuyamurana ipapo. For all your quality and affordable furniture, get in touch with Kuyamurana Furniture at 0714 811 640 or visit our office at 14 Kawadza Lane, Mbare, opposite Mbare Netball Complex today. Kuyamurana Furniture, home of quality furniture. Naiwa makure, Naiwa mazambani. Zviri kuitika muzuva ranhasi ukati zvichiri zvoga izvezvi. Zvokudii futi nhai mazambani? Zvekushaya mhuka imwe chete kana jombi zvaro. Ndinomhanya nemasango ano. Asi hakusi kuti pamanewo zvako une jambo une ropa ramba nesango rine nhai mazambani. Iwe, iwe, ziva kuti iwe uri mudoko kwandiri. Haureve mashoko akadaro kwandiri iwe. Unondinzwa? Unondinzwa here iwe? Mazambani. Mazambani. Ropa rako neropa rangu iwe zviri kurambana mune rino sango. Apa ndo pandazopinda mumasango negwara nemunhu ane mhepo. Ane mhepo njaya kausa ane mhepo kuna kuti mune mhepo iri kucheza kuti kudini nemazambani. Unoreveka kuti mune mhepo. Unoreva kuti kudii? Usata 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 kunge kunge rechereche iwe. Unondinzwa? Unondinzwa here iwe? Unoreveka uchirechere chinai mazambani. Saka ndimbotsvaga hangu michero nunguruka idzi. Ah, nenzara yatanda nayo apa mazambani. Ndotombobatsirikana. Iwe makure. Mazambani. Uri mbukende. Unondinzwa? Uri mbukende. Nayo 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 mazambani. Unoudza mumwe murume kuti mbwende unorevei? Haikaka. Unga ukati hausi mbwende iwe. Handisi mbwende. Mbwende ndoipi kana usi mbwende? Mazambani. Mazambani. Uyu. Mazambani. Iwe mazambani ndiwe ndiwe mbwende iwe. Iwe. Ndiwe mbwende mazambani. Ndapokana na Ndiwe mazambani mbwende iwe. iwe. Uri mbwende. Mbwende yemurume. Chinzwa makuri. Chinzwa makuri. Mazambani. Nauro yeyo ngaisiya matambo. Chiuya pedu. Ndikunyeurire nauro yandinayo. Auya unayo? Une hana yakasimba here iwe makuri? Hana yangu iyi yakasimba. Hana yangu iyi idombo chairo kusimba kwayo. Nokuti nhauro handina kuzera inoda munhu ane hana. Unondinzwa? Ini hana yangu yakasimba iyi. Mazambani. Makuri. Mazambani. Iyo nhaurwa yedenda iyi yatenderera mudunhu rose. Imi varume vomuno mangoti pwetere kana kusimudza musoro. Iwe mazambani. Nhau yako yawatanga iyi. Nhau yako yawatanga iyi. Ini ndiri mudiki kwazvo. Ini ndiri mudiki kwazvo nenhau iyi mazambani. Iwe makuri. Mazambani. Hauoni mambo kuti vane dumwa chete mambo. Mazambani dumwa. Dumwa. Unorevenga kuti mambo vane dumwa. Dzikamisa hana, dzikamisa hana, ndikuzere zvizere. Ziya zvako mazambani ndakateerera. Chandaona hauna hana iwe. Nhaurwa iyi. Hana yangu yakasimba mazambani. Ngatichiisere panzira. Ndizere yako ndigozokuzera yangu. Wozviti iwe une hana. Yoyo unoda kundipakurira ndeipi iwe? Makure. Mazambani. Nhaurwa iyi. Ngatichisiyane nayo. Isu ngatichiende kumusha. Tinoona kuti tingaseva nei. Kuda nhasi tinoseva nemunyu. Hande tikaone ikoko. Aiwa asi mazambani. Nhau yako yawataura kai ikukuti mumoyo mangu. Nhaurwa iyo handidi kunzwa zvekare. Unondinzwa here? Ndinokunzwa mazambani. Hande kumusha.